Itaure chizwe mafambira kati pamusoro wesimboti pamusoro wemapopota pamusoro vanhu vese vatukuta. Nyaya iripo ndeyekuti ndakakwirira anonzi Irene Chiteka anova muramu wangu, mudzimai womunun'una wangu inini, naClay Chikwanda anova maiguru vangu, mudzimai wemukoma wangu. Vaviri ava vaita maconversation vachitaura pamusoro pangu inini vachishandisa runhare. Saka Irene Chiteka anouya kuzochaja foni yake pamba pangu. Saka nerimwe zuva akapa mwana kaECG kakutira ECG kakundagredwa nezvinenge ECGP kuti ndaona nefoni yangu inochadirwa papamunini. Saka foni mwana akava achitambisa foni isina kudzimwa. Zvakanzi hanzi namama ndichajirewo foni. Ndokuti ndikupiwa foni iyi, foni yaioni. Ko wapiwa foni iyi yakabatira sei? Nokuti kana foni yako zonzi yadzokerawo inonoka foni yakabatira. Time yandakapiwa foni kuti ndidzime foni ndopana mwana yakadzoka akaenda kuWhatsApp ari kutaura anga aita pachati yaamai vake naamai guru ari kutaura. Ndopana ndakakuziviwa foni unongodaiso ndobva ndasangana nezvandakasangana nazvo foni zvekutaura inini zita rangu inini kuti ndikuda ropa ndirakuuraya vana ivanga mwana iye auya nefoni ndivandora kuti ndiuraye kuti ndikwidze bhizinesi rangu ndoita zvekutengesa moto. Ari kuda mombe takamubata vachitaura vaviri vachitsindirwa vachitaurawo zvake. Saka ndaona kuti ndakukonfront ndikati chandingakwanisa kuita copy zvese conversation yavo ndichiisa mufoni mangu. Zvino ndo zvandadai nhasi vanga varipo vazvirambira ndoprova nefoni yavo yandakatora zvandakatora zvese kunobva zvichiverengwa vachizvirambira. Ndosaka ndakandati yaraniso anizvaitaura mwoyo wangu wopupura mujekere rakadai ndovanga ndouya. foni yavakawana ivi Irene Chiteka amainini vangu vane saka ava mwamai guru wenyambata amainini yavo muzita umo ririmo uri kubuda futi ririkubuda vaviri vanenge vachitaura vachitaurira uyu aitaurwa naye kwaHarare ndazomupinza nenyaya kuti ane yake yakataurwa ichinanga futi inini futi uyu akananga kwamuri achiti chii uyu mwenzi wefoni kuregai mameseji acho anoti aripo tingaona kunyange zvenyu imini makabharawo yenyu imhosva kupinda mufoni yomunhu zvisina mvumo yake imhosva munogona kusungirwa iro. ndowana meseji acho ngazoona ngatambidzana kuti ndipe ndewo maihiwa mezi kungotarisa nguva ichakwana hayo vari kumbopika regai vamboriona gehena racho ndiri kungoverenga dzamaidi wamedza taurai zvenyu munhu aidaira ndimumaigura manzi ngwanda dzandakafuma kuona payadhi idzo ngwanda ndodzidzo ndiano aiti ngwanda dzandakafuma tiona payadhi izvi ndivava mainini vangu handi Irene Chiteka aiti payadhi dzake vane zvaakawanda zvichipabva apa akati idzo akatumira mapikisi kuna amai guru natitende vane zvavari kutsvaga havo asi Mwari havanyadzisi. Ndo zvange zvakafambirwa hazvidi kudaro. Ngazvidyiwe muridzi manje havanyari here zvakaoma hazvo. Wakafuma chinyara zvisingaite. Ainzi akafuma chinyara ndiani? Varoyi vakaoma. Regai vapedze mari iyo inopera zveshuwa. Tinofara zvokuti sisi vari sei vamwe ikoko. Okay. Kwakanaka here kusiri kudzokwa kudai. Pamwe ane mumwe mukadzi ikoko
ameno sisi unozvishaya 1 week munhu ari musango ari kutaura Ndiri pane ndiri kudai. zvogona kudaro uya haarambirwi. Pamwe vari kuuya vakazadza rori nemombe. Idi kuti kuseka zvangu sisi regai tione tamuka zvakanaka chose sisi kuti vakapindira nezuro. Hanzi ari kutorwisa kuti dai pafa munhu bhizinesi rinyatsofaya kuti zviri kuramba. Ngaafe iye munovaipindura. Imi kuuya nenhasi chaidzo tudiki tuviri nehondo 1 rakaonda zvinosemesa. Zvakaoma ndizvo zvakagarira nguva yese ari musango. Mazita evanhu vese akanyorwa aripo kun'anga kwake. Hanzi ari kutorwisa zvisingaite, asi hanzi achadika kwake ikoko. Ngaadike mazai ake, taneta nazvo isu, hapana akamutadzira. Zvakaoma, hanzi ari kutoda nyama fasta. Koizvi zvekurohwa kunzi Rashi, hanzi vari kurohwa ndiri Rashi ndiye Rashi muzukuru wangu, mwana wanzodzi yangu. Anogara nemurume wake. Zvakainisa nemurume wake. Yakapindura akashauta akapinzuka nemuzukuru wangu. Makadzika naye kutaza kuti iye ndaaideko kasekuru kacho kachamu kachitaiva. Imi munonzi chamu. Saka vati chamu kanu. Zvirimo dzikaivhenekadzisi. Hanzi vaitoti ndovakandorwadza ameno hawachada kuuya kwakanakidza Joni. Amai vake vakutaura. Vari kutsanya dhavo ameno hanzi chamu akati ndakamboenda kunomubatsira vakandidadira so hameneko. Vachaona zvokuita ndivo sekuru vacho chaivo. Ndosaka vakaudza kuti endai apa. Akasati kadzoka kasekuru kacho kubva dande kumunhu. Vakaenda futi kudande. Makakatwa chaivo. Dai achingogara ikoko. Zofunga ipapo. Mati vanhu vari kutaura nezvenyama ndiani veni? Muramu wangu, varama wangu vese, mukadzi womunyika nemukadzi womukoma. Mukoma wenyazo Ari kwari? murino wenyazo Ari kuSouth Africa. makambokurukura nawe panyaya iyi handina kukurukura navo. Nokuti kuzoti ndisvike pakuti ndakuda kuti ndiuye kudare mumwedzi kutiyananisa, pane zvinenge zvichimboitika tichinyarara mumusha. Zvokuti unoona kufanira kuti zvokutonga nyaya yekutonga kudai unotoona kuti muti unovira kwawakarerekera. Handiti kutaura nehama dzangu kune kongonoona kuti ano tega tikazotizana zviri nani pakava nevatoro tinoyanana. Nokuti rese ndiri papa takanga takaronga semhuri kuti tiite get together. Handiti iye mukuru wacho ndiye baba akazvivaratidza akati hakuna chinhu, nokuti yaitungamirwa nemunin'ina wake womumba avaonani. Saka sei yatungamirwa nouyu akavharisa vanhu vese kuti musauye kusanganisira nomunin'ina iye arikutarisakati vanadzimai ake zuva rataita get together semhuri vakasunga kaita musha kwake asi une chimwe chakaipa chawaifukidzira kuna maimini wako kunyanya panhau iyi. Tiri kuona isusu kuti uyo ari kuno ndiye muridzi wenhau, ari kuona mafambiro ako. Hatiti kwauri kuenda nezvauri kuita ndiye ari kutaura izvinadande izvina. Mune chimwe here chakaipa pakati pako pamaimini wako pamusoro pesimbosi. Inini handidi kunyepera, ndinofunga ndine mukomana ari kumusha. Handina chandinoti uyu akanditadzira kanhu zvinoitika zvese kumusha kuno kuti ndinobata takamira pamusha wedu. Asi mukubata mumeka ndopai panozonzi nyakunyatsa ndiyeisa kubaira. Handitika ndakadakuudza kuti mabekerwo atakaenda kuzotiti ava amaini vangu adai ana baba vedu vano munhu mumwe chete, amai amwe chete, baba amwe chete.
ini ndakaberekwa ndiri wana baba vangu pavakomana ava vakaberekwawo vari vakomana vatatu mumwe havasi yake uyu munin'ina uyu ana hana yake vari handiti saka mukugara kwenyu inyaya yekuti ezvima kugara kwangu kuchiitika kwati ndasingari kundipinzidza kavana ndosada kundinangana neyangu iva amainini vava mukoma iye namaikuru vavari vachinzi vakaita pane vava vakatotana kuti pavakabva kuno ndodai vana vamudzika pandazopinzirwa amaikura amainini venga newe kugarisana chapenyu baba eri pane zvimwe zvinhu zvinogona kuve zviripo zvaunofutira kuti amainini ava wakavatadzira zvakati kana kuti waive unopfungwa here kuti amainini pane zvimwe zvavanogonawo vari kuita kwandiri kana kuti waivatora semunhu ari raiti mukadzi womunin'ina wako agere pamusha kusaidi kwangu inini handina chandanga ndakambovafungira kuti ndingava ndakavatadzira kuti vakanditadzira ndaimboti tigere pamusha ivo ndo vari kuziva chandakavatadzira ndada kuti vataure papi pajigire kuti vanondifudza kuti ndabuda ndazodai apa nawo asi pana ndichita hapana zvavaimbofungidzira pavari pavarina handina chandaifungira handina chandaifungira kwavari zvona zvandikadzivaitoziva kuti murama wangu wandigere vakaimba yavo yavagere zvavakavakagere mupamano vagere mupamano pamba pavagere yadzavo vakanga vatora mbidzo kunzi hapafanira kuvapa tini ndakamira kuti vapiwe pamba nekuti vanhu vari pachipari ndakati kwese saka zvinoreva kuti imimi zvinhu zvazokubuda pachena kuti vanhu havari kukurwisai mushure mekunge mwana auya nefoni aticharisai foni ndo pazondipedzi mwana auya anotarisa foni mwana auya achitakusa foni imimi ndo baba ndikati ndiise foni iyi zvinonzi ndavhura foni ipapasangana nezike ndo vandasangana ndavavhura foni vandatanga kuteedza conversation yavo vandaiona ndopamazodiskava zvinhu ndo vandadiskava zvinhu izvi asi mukugara kwedu chaiko chaiko inini handina chandakatadzira navo ivo havana bati kutaura kuti unenge uchitaurika chiripo but ivo ndovanochiziva mati nekuti handina pandakamboti ndakwesheranawo navo utsiwe wako kundinoti murwa kaviri kurwa nomukadzi womurume asipo makamusangana zvakanyanyisa ndosaka ndakandokubvunzai kuti vakoma venyu nomadina venyu makavazivisa here pamwe ndo chikonzero chakauti vasange vari mumunhasi nekuti ava vatorwa kare saka aifanira kuuya akatungamirira kutorwa iye hama yako iweyo kana vapedza ndozoresponda saka mutorwawo uchiedza apa zvinogona kurema kana achinge iwe usina kutanga watora nehama dzako. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Hasa mdodo kudenda una mambega kwa chinodwa kumoto. Ku Christmas yasvika ikaya sikana gore rese tiri pano tojigira futi Christmas pano. Inga zvanyaskana. Ini ndanga tokukone munin'ina wangu. Zvinoda shaya kana wakusira pamba. Munomboziva kuti nharondo yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security. Ndo ari kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengetera pamba pako unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvino isi zvakutodaka imimi mbinga isana mai mumu tingazoiwa nepi mari yekuvabhadhara. ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Alright. Zvekutoti kutovabata izvozvizvi aiwa mitengo yavo yakanakisa kani yakanakisa. Saka rega ndibva tongonofona izvezvi ndinodyawo Christmas nehama. Vabate kani mai munhu. Alright. Hama peshe uchiri pano? Ndichiri pano tandado. Gitara negitara here naiba peshe. Unoziva pamba parapa tikusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasununguza kuti pamba para right. Wapowa sarupu here nagadi. Hapana kana problem boss vanonakidza this Christmas. Alright. Saka ndinega ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda boss tokudaidzirai gadha kakusecha yawe. Nei baba peshe. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Inini
handina kukwanisa kuti nditaure nehama dzangu nechikonzero chokuti idzo hama dzangu from the word go ndikusandati mumwiri medu isi varume pachezvidisu handiti ndambotaura ndichitakotaura kuti inini ndiri kwaba munini ava ndokwaba mukuru handiti tinosangana nematambudziko atoti aya ndeemusha anofanira kuti uya bate kuti zvireruke handiti ndoona ini pese paidambudziko rakanangana neni vesanobispace ndobata ndege handiti chava chiri kwavo ngatiti mukochingoti inenge iri mast mumwe nemumwe ndaiti chaanoita kuti chikwanise kubata dambudziko riperi ndokuona kuti no zviri kuitwa nemadzimai aka hama dzangu dzinofanira kuti dziri involved why ziti semaibaba kuya kwavakaita dai mberi iye mukoma akaenda mudzimai wake vari kuti pavakaita kupapangini andaratadza kuatarisi mudzimai achitaura namaine mati kuti iye uye takambosvika akavarairwa pamba pake akatadza kutarisa neuroi hwake andashiya kuti pai akatadza kutarisa ndovakatanga papangu ndakatovaperedza kwaamai vakanamonesa amai vakati zvese kuzoti gorosara vakaigera amai dakataurwa foni irimu ko makatigerekana musikari hembe dzavakaigera mwana wangu ndandaaaa kudzizorera dziri mumbiri hembe kamwana aka 6 months kantaura nezvako kaita sei muchembere matatu magona takatombera ayo mamukomo ndochinja kanaka kamaita nokuti mamai avakaigirwa vakasiyiwa nababa ndiwada kuti ndiwe muroora wedu pai pamusha magona mavaigira gorosari tati krismas madi makazi mabva kumautana zvake pafoni matibereka mamusikari mwana anda kuti mutenge totengera mwana wangu ndega anda kuti totenga here yebvisi makudzara kuti muravi kazodaika naisi kasisi wakaona rina mwana kasisi mani yebvisi kazi zvine ora te innocent so wamuka akadzisi saka right I think zvatikaite nawe chigononipe ngampomo iyi auya handisingazii manje kudenzi kwacho kuti ndinodipoziva vacho vasina kuya with purpose vatoti hatisweri takuona kuti kwese saka handizoti mukoma achadenzi kwese mukoma tokusveri nemurume wacho ndokupaina basi mumudenzi achitaura kuti zvimini kurwa kutora mufananidzo vakadzi apa murume asiri kurwa kaviri ndofunga ndochokwadi wari pane nyaya yekutongoza kutora mukadzi mumusha menyini marikora amwe munhu anoti kadafura vabereki vakishava izvi ndizvo kumugadza dai nozvinhu zvakuti magadza manoi tisipi